Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Nyaya iri panapa yandosangana nayo inyaya yen'anga. N'anga iyi yakabatwa nenyoka dzayo 2 dziri mubhegi. So yabatwa nenyoka 2 idzi dzakabva dzatorwa nawo neNational Park because vanhu veNational Park vanonyatsoona kuti yona mushonga iyo hadzinyatsorumba nyoka dzakwe vavadzitora vakatora kudzisanganisa kutogara nedzimwe. Saka n'anga yemanje yabuda ichiti inangu nenyoka dzangu tichazodzokedzana ticharikonzera because iwewo kuti ugare nenyoka unofanira kunge nelicense uri weparks here. So the National Parks are going to do it. So panapa masanganisire ndaita nenyaya ipa neanda radio yakanzi Gokwe traditional healer told a Midlands magistrate that he would be soon reunited with his 2 deadly cobra snakes impounded by the Zimbabwe Parks and Wildlife Management Authority, Zimparks, in Kwekwe self-styled Nganga Polite Ngube of Gono village. Chief Nkopu in Gokwe was caught carrying the snakes in a satchel in Kwekwe CBD at around 3 a.m. last Monday. He said the snakes are his source of powers as they give him leads on herbs in his dreams. Akuta kuti nyoka idzi ndidzo dzinomurotesa akarara kuti right uyo kuda kurapa munhu ka muti uri kushandisa kunorapa munhu unonzi wakati muti wongu unorapa munhu wakadai so unonzi wakati ndo zvaidzishandisa nyoka idzi dzakabva dzambotorwa zvikadzi iwewe uri kunyebedzera kudzokera uda mushonga iwe zvishandi ndo situation yatanayo muZimbabwe dziri n'anga dzekudhara zveshuwa iwe uri weparks zvokuti pabasa wai unotodzimwa but dzaizvezvidzi zvikumboratidza kuti simba racho chaicho havasisina hazvichashandi.